Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea iwe Bafea iwe Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea iwe Vakawanda vanati kamutanda nemapositori vanofamba nomweya mudzimu nemashavi vanofamba nomweya mudzimu nemashavi nguva imwe chete nguva imwe chete. Inini zita rangu ndinonzi RODWELL rekuberekwa ndinonzi Itai. Ndakaberekwa musi wa 12 March 1973 kuchikore General Hospital kuchipinge nzvimbo inonzi Chipangara kana kuti Craigmore. Ndakadzidza paREBAI Primary School. Ndipo ndakatanga kuita zvekutamba bhora ndiri kuprimary. Ndikazoenda form 1 yangu kuMondorongeza High School. Kwandakaita form 1, form 2, form 3. Zvidzidzo zvangu handina kuzopedza zvakanaka nekuti ndakazoita dambudziko remafees, asi ndiri ipapo futi ndaitamba bhora. So ndingati inini ndakararama ndichikurira ikoko kuchipinge nekuMondoro, kubudikidza nekuti mai vangu vanobva kuMondoro ikoko. Ndabva paMondorongeza High School ndakaenda paDakamvura High School. Pandakazopedza zvangu zvidzidzo zvangu zveform 4 mushure mekunge ndanga ndaita matambudziko nenyaya dzemafees. Ipapa ndakasangana nemurairidzi ainzi Mr. Muhala, vaikocha timu yainzi iyo CPMZ. Ndo vakatanga kundiintrodusa kubhora, ndingati isusu professional football. Ndakatamba ikoko kuCPMZ yanga iri division 2, tikapromotwa tikaenda mudivision 1, tikatamba mudivision 1. Ndikazobva kuCPMZ ndikaenda kuZupcom Mutare, ndikatamba kuZupcom Mutare. Uku kwatakatamba nana Joseph Takaringofa, vana The Late Blessing Makoneke, vana Ndega Matsika. CPMZ takatamba na Darlington Sivanda, vana Spencer Ngove, vana Jacques, Mustafa Wasili ndiye agari captain, ana Captain Fox ndo vatakatamba nawo ipapa. Asi zvekuti ndizotanga kuita zvecoaching zvakatangira pachikoro cheBradley Institute. Patakatamba mazono competitions tikawina, tikatamba inter district tikawina, tikazoenda kumaprovincial. Ini ndanga ndiri coach wema under 15. Ndo pandakatanga kuona chipo changu chekukocha bhora. So pandakazobva ipapa panda deploywa paOld Springs Secondary School nichitamba kuCPMZ. Ndakazinge ndatachiwa kuMutare United. Ndo yakandiita kuti ndiende kuGwera. Ndasvika kuGweriko timu yacho yaina kuzoita zvakanaka, yanga iri muPremier League. Ndakabva ndaenda kunonzi kuZimasco Tigers. Ndava teacher pachikoro chainzi chinonzi Chrome Secondary School muShurugwi. Ndo pandakatanga kutamba bhora ndiri ikoko timu yainzi Shurugwi Vouchers. Ndikatamba kuZimasco Tigers, ndikazova coach kuZimasco Tigers ikoko. Ndiri kuZimasco Tigers ikoko ndakabva ndikambotangwa kuBrightView. BrightView yanga timu yanga iri mudivision 2. Inside ndava coach kuZimasco. Finally ndakazova coach kuZimasco. Kuchikoro changu cheChrome Secondary School pandaidzidzisa chakatanga kuexcela kubhora. Tamba zvakanaka bhora kuyako. Ndo pandakadidzwa kuNash under 20 national team
yataiti Zimbabwe Schools Select. Zimbabwe Schools Select iyoyi taitamba yenzi Tri Nations Tournament yataitamba pakati peMalawi, Zambia neZimbabwe. Timu iyo yakatanga kuita zvakanaka zvikuru zvekuti varairidzi vakuru vekuzifa vakabva vatiita coach weZimbabwe national team yema under 17. Takatanga futi kuita zvakanaka tiri ikokoko tichihwina matournaments. Ndofunga munorangarira maplayers akaita sana Onisimo Basera, vana Washington Ruby, tigouya rimwe gurupu rana Ovid Karuru, Brian Mafumo, Darlo Nyandoro, tigouya rimwe gurupu rana Knowledge Musona, Kama Billiard, George Gova, tigouya rimwe gurupu rana Achford Gutu, talent chawapiwa. Ndo angari maplayers andakasenza nawo paperiod yandanga ndiri coach wema under 17. Dzimwe dzinguva ndaiti ndikabva kuunder 17 ndoenda kuunder 20. Ndofunga ikokoko ndo kwandakanyatsoita mukurumbira mukuru nekuti takawina in total 7 gold medals nemagroups iwayo yakasiyana siyana paperiod ye10 years ndiri coach wema under 17, under 20, under 20 nash team. Saka ndakabva ndazoregedza zvangu zveteaching ndobva ndakutanga kuita zveprofessional football. Ndobva ndakutanga kukocha team yeMunomutapa football team. Kumonozi ikokoko takawina league tikazotamba muCAF Champions League. Ndofunga patime iyoyo vanhu vanorangarira kuti ndaikocha team iyoyo naNorman Mapeza anova ndiye murairidzi wenational team izvozvezvi. Takawina league tiri pamwe chete, akazobva ndikazosara ndine team tikatamba muChampions League matakatamba nezvikwata zvakaita sana ASEC Mimosa, TP Mazembe yeku-DRC, Ajax Cape Town yeku-South Africa, ASEC Mimosas yeCote d'Ivoire. Ndo zvikwata zvataitamba nazvo zvekuti zvikwata izvozvo taitozvikurira dzimwe dzenguva tichihwina, pamwe pacho taidhurwa, pamwe pacho taidyiwa, asi takaita zvakanaka zvekuti takasvika kuma-quarter finals eCAF Champions League imo mugore ra 2008-2009. Saka ndofunga ipapa ndanda ne confidence kuti naye ndakatisarira pazera, asi ndanda ne confidence manje sacoach. Saka ndakazarama ndakungokocha matimu akasiyana siyana. kuSwaziland ndakaenda nokocha tikawina league necup ikoko. South Africa ndakaenda ndikanokocha Black Leopards. muZimbabwe ndakakocha matimu akati wandei sanganisira Cape United, ZPC Kariba, Chapungu Shooting Stars and Kiglon Football Club. Izvozvo ndiri patimu inonzi Greenfield yekuChisumanje kuChipinge kunova ndiko kumusha kuvabereki vangu kwandakaberekerwa ndikakurira. Zvinova ndizvo zvinondipa manyukunyuku kana kundifadza kuti izvozvezvi munzvimbo yangu yandakaberekerwa zvisina mbobvira tafungidzira kune imwe timuwo ingangovawo muPremier League. Zvinova zvakupawo vakomana vemunomu tingatiwo inspiration yekuti iwo vaito zvakafanana kana kufamba nzendo dzandakafamba inini ndizosvika pandiri pana basa coach. Tichitarisa munhoroondo yese yamataura mune mazuva here amunoti iri handifenda kari kanganwa here? Ndinodara kuti vanhu vese vanoda vakatarisa chirongwa chinechi vanoziva kuti kana uite zvinhu zvinonyoreka kana zvinorangarirwa kana kuti uitewo history unofanira kuita chinhu chinobatika. Kuqualifya kwatakaita nema-under 17 kuenda kuAfrica Youth Championship kuAlgeria ndinorangarira iyoyo event is one of the biggest events akaita muupenyu hwangu. Kuqualifya kwatakaita kuenda kuAfrica Champions League ndicho futi chimwe chechinhu chinondipa manyukunyuku chakaitika muupenyu hwangu. Uyezve kuva best coach muZimbabwe pama-sports codes ese akasanganiswa kuti rugby, tennis, hockey zvese. 2007 ndakaita best coach kana kuti coach of the year mushure mekunge ndahwina nema-under 17 inonzi COSAFA under 17 neAnoka zone 17 games kuLesotho iri gold, uko takavina futi gold muCOSAFA. Tikazowina futi kupinda muAfrica inonzi Africa Champions League yeCAF neMunomutapa gore rimwe chete. Saka izvozvo ndozvo ndofungidzira kuti handifi ndakakanganwa muupenyu hwangu munyaya
nyaya dzenhabvu. Kocha munaunge mataurira vanhu kuti takadzidza tese. Chekutanga ndechekuti kuti tinyanya nastereki nyaya yekuti takaita mazita akafanana, hatingati second names. Inini first name yangu ndichinzi RODWELL Itai, sawira wangu achinzo Andrew Itai Mbaiwa neshamba. Saka izvozvo zvakabva zvaita kuti tiite matwins nanhasi tingori matwins. Saka ndingangoti usawira sekuimba kwaita mutukudzi unokunda ukama. Ndingangoti Andrew neshamba ndisawira wangu. Chandingade kuudza zvakare mhuri yeZimbabwe ndekuti coach DHLAKAMA kuchikoro nenhau yekutamba nhabvu taivati sangoma, vamwe vachivati kabhasikoro, rimwe nderipi randasiya. Ndiwo master. Tichingokura ndiri kuchikoro ndakangokura ndichingonzi sangoma. Asi later on vakazongovangondinyarawo vava kunditi doctor. Asi izita randakaona ndiri kuchikoro mushure mekunge ndaonekwa kuti ndanga ndiri nyanzvi pakutamba bhora. Saka vaifungidzira kuti vanhu pane zvandinazvo zvindinenge ndakabata semunhu anobva kuchipinge zvoita kuti pandoda kugoisa bhora ndigoisi. Saka vaikawo nditi sangoma kana kuti dok. Saka ndopakabva zita rekuti sangoma kana kuti dok ipapo. Tochitarisa nhabvu yedu yenational team, ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro payo? Tiri kuona tiri kungorohwa nekurohwa. Ndingangoti zvangu dambudziko ratinaro nderekuti pane zvimwe zvinhu zvatisinganyatsobatanidzi senyika. Nekuti national team, ndautaura zvenational team, totaura zvenational asset. Ndo chinhu chatingati takabata senyika chakakosha kwatiri kusport. Nekuti mukatarisa pamitambo yose iriko, tingangoti tennis singasori zvedu, rugby, tinoona kuti soka ndo inonyanya kutedzerwa nevanhu vakawanda kudarika mamwe masports ese, mukatarisa nenhamba dzinopinda vanhu mumastadium. Asi ndinoona sekunge pane zvimwe zvinhu zvatiri kuita isusu senyika, especially kudevelopment yebhora. Inini pandanga ndiri teacher ndaiziva kuti kana ndichitsvaga maplayers ndinotanga kutsvaga maplayers kuchikoro. Kuchikoro ikoko kwai kune mastructures eko enough yeprimary nenash yesecondary. Saka ndinoona sekunge izvozvo havisi kuchabatana zifa nenash, zifa nenafu hazvichanyatsobatana zvekuti vabuditse chinhu chimwe chete. Uyezve ikoko kuzifa ikokoko ndinoona sekunge mastructures acho akapwanyika. Tinenge tine madistrict teams, toita maprovincial teams, toita national team. Zvinoreva zvekuti tizobuda nenational team tinenge taona national team yedu kubva kumastructures andataura iwayayo, kuti kudistrict kune district team nacoach wacho, kunational provincial level kune provincial team na coach wacho, kunational kune national team na coach wacho. Vese iva vanenge vachisenza pamwe chete kubudisa chinhu one. Asi ndinoona sekunge izvozvo hazvichanyatsoitiki zvakanaka zvekuti hapana chatingati syllabus inoteedzerwa yebhora muZimbabwe, kana kuti tingatiyo curriculum inoteedzerwa yebhora inoita kuti bhora redu ribudirire. Ndinoona sekunge izvozvo zvikagadziswa tinozova tine maproducts akanaka kunational team, semaproducts atanga tinawo panguva yaReinhard Fabish, kuti tainyatsoziva kuti vatambi varipa ava vanogona kumirira nyika zvisinei nekuti vakutamba netimu ipi vanga vasinganyadzisi. Izvozvo zvikagadziswa ndinoona sekunge national team yedu inobudirira zvakanaka. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.